Inoki Mtigwa na Meri Bandure. Inoki Mtigwa, Meri Bandure. Mtigwa hapo. Mtigwa kubia. Baimo. Aru, anota. Damira pamberi pedare mambo Mutasa. Damira pamberi pedare mambo Mutasa. Zvese ndizvo chokwadi. Zvese ndichataura ndizvo chokwadi. Pachabatwa nemona. Ndikanyipa ndichabatwa nemona. Mwari arimbatsira wangu. Mwari wangu batsira wangu. Hadzi dzewa ndipomwenze. Uyu ndiani? Inoki Mtigwa. Inoki Mtigwa. Oh, never Mtigwa ari. Alright, taura Nyaya. Pamusoro changana. Yes. Ni nonzi Inoki Mtigwa. Mwana wa Diki Mtigwa. Kandi mwana wa Diki Mtigwa, Diki Mtigwa akauya kuchisanza 1978 achitsvaga nzvimbo yekugara nguva yehondo. Paakauya muchisanza village 18 akatsvaga nzvimbo akaiwana kuburikidza nasabhuku anga aripo. Sabhuku ainzi Mujati nguva iyoyo. Saka sabhuku Mujati akapfurwa munguva yehondo 1978 iyoyo. Apfurwa munguva yehondo akanga aine mumwe aigara kuti muvillage. Saka zvadaro pama wakawana nzvimbo ndobva wapiwa. Wanga waine madzimai avo maviri. Zvikana sabhuku nzvimbo dzandinadzo zvaone madzimai mairi, ndine imwe nzvimbo iri uku, imwe nzvimbo iri uku. Asi zvakana uchidzida dzakadaro, baba vakati ndinodzida. Vakapiwa nzvimbo iyoyo nasabhuku. Vakagara. Hondo yese ikapera varipo. Mai wakafa 1992. Muchivanhu chedu tinobvunzana kuti pane here anga akakweretawo kana kukweretwa nemufi. Hapana akataura. Baba wakafa 94. Takabvunza vakare, pane here anga akakweretwawo kana kukwereta mushakabvu. Hapana akataura. Then come 2005 pakabuda nhau yakuti inini ndini ndakapa baba wenyu pekugara. 2005 ndobva yatongwa naHeadman Medani. Yatongwa ikanzi nzvimbo ndeyani? NdeyaMutigwa. Yanga yabva kwaSabhuku. Sabhuku akati kana kuri kwokuti vari kuramba ndoenda kwaMedzani. Ndaenda kwaMedzani ikataurwa pakapiwa judgment yacho ndinayo. Papiwa judgment papiwa judgment 2005 come 2017 ichibva yazobva nhau yakubva kumusoro kwaDA. Akauya Mr. Kapenzi wauya kudaro, wakauya naSamungure. Wakauya ndobva wataura nemuzukuru. Waya ndotaura nemuzukuru ndokunzi inini apa hapasi penyu ndepasabanduri. Muzukuru akati aiwa sekuru aripo ndo akanditi gare pano nekuda kwekuti wari kubasa. Muzukuru akagara come 2000 ipapapo iyo akati vanodzoka after 2 weeks
tuziani vana vakutauri kubasa ndi vana kubva vamirira ndavamirira hawana kuya ndakaita mwedzi wese ndakamirira kuti vanodzoka hawana kudzoka ndiva ndadzokera kubasa ndadzokera kubasa 2018 waibva wayabva wapisa muzukuru wapisa muzukuru isakati zvinongofamba sei nekuti kubva 2005 kusvika 2017 pane nguva kuti iapiwe here kana ichi izvo hatina kuzviziva ndobva tadi ndobva tagara indokuzodi ndokuzouya ini kubasa handisiri kubasa ndokuya ndobva taitati kebhini yedu ipapo September ndo pakauya wandingirikina vasamungurya na DA ndokunzi tine ningikini yataka judgment yatakapa 2017 judgment yatakapa 2017 iri kutaura kuti iwe mutigwa pasi pako tati aiwa apa ndipa baba wedu akatsvaga nzvimbo nguva yehondo waiwana ndo zviripo ndikanzi aiwa kana utsirikugutsikana woenda kwamunotaura isusu takadi ndakazosumuka ndikauya kuno ndikataura nyaya yangu ichazimusa 20 September ndikudakaya kuno ndikataura nyaya yangu inini hondo yapera mugano wakanga waina baba neumwe akapfurwa aina sabhuku muchati ndakapiwa pangu inini natarombera NS chikwaikwai ndapiwa pangu ipapo pangu pacho pari kunzi hapasi pangu zvakare saka tiri takagara mupurazi ravabandure saka hatisiziva kuti muruzevha purazi vane 48 acres dzavo dzavainadzo dzavakapiwa kwafata infact vanoti iwo wakainherita kubva kunani kuna dera saka ipapo ndopatisikuziva saka ndauya kuno kuti mundibatsire changamiri ndekuda kuenda uyi nekuti pangu pacho vari kuti ndepawo pakapiwa baba vari kuti ndepawo pese zvinova hapasisina pangu pandinapo kana pababa pacho nepangu ndazwa muti nyaya iyi yakambotongwa ndizvo yakatongwa kupi nekupi nekupi yakataurwa kwaHeadman chipi yapiwa judgment iyo yanda ndosanuti this judgment in I don't like it why ndisingaidi handizivi you cannot write tsamba as if you are in 2005 then wodhinda chidhindo cha 2024 yeah. So how then does it become a judgment at 2005? You write a letter sokunga uri muna 2005 asi chidhindo chadhindwa ipapo naHeadman ndecha 2024. What do you mean? Urutaure ichi mandipa imi mati makaenda kwaHeadman 2005 andizvo and this is the judgment yakakupa 2005 ndizvo judgment makaenda kwashe 2005 mukapiwa judgment in 2005 ndizvo yes ndizvo here makapiwa here judgment in 2005 judgment chakapiwa ndati makapiwa here judgment in 2005 wongo takapiwa then ibambo matora oath kai ina ndinoona unondinyepera I don't want one unondinyepera especially kana watora oath zvese zvononga wakutaura zvese kwakundinyepera munonzwa apa plaintiff Eric Murtigwa Chitsanza village Mandeya 1 defendant Kizito Bandure address Chitsanza village Mandeya 1 members of the court
presiding officer Romberai Medzani, Mr. C. Mtetwa, Mr. P. Chikati. Ndizoka. Claim, land dispute. Plea. Both parties were present. Defendant was found guilty for trying to grab land that was allocated to the plaintiff by the village head. Result. Defendant was ordered not to disturb or interfere with the plaintiff's land as he was allocated officially by the village head. Date of hearing. 8 October 2005. Date of judgment. 15 October 2005. Recorder PC Chikati. Ndizo here? Ndizo so? Ansanda pizza. Munongo pindura zvandikuvunza ichete kuti ndizvo here zvandawerenga ndizvo here. Kamawerenga ndizvo. Ndizvo. Handizvo. Then Headman Mandea 1, St. Barbara's Mission, P Bag 8048 Rusape. Date 22/09/2024. Ndio stembe Headman. Saka zviri kuti ndipindureka. Ndati tsamba yakanyorwa musi wa8 October 2005. Asi yonodhindwa kudare rashe musi wa22/09/2024. Ndipo ndoda kuziya kuti zvakambofamba sei, because kuziya kwandoita munhu adhinda chidhindo ichi 2024 2005 anga asipo. Asi ndiuyu kauri anzani ndiani ari kwamedzano mwana wake akarambidzwa kumirira baba ndichaona dhinda ka ndichaona ka so kudhinda kwatichaona kwainivhalidheta zvese chese chandakanyorwa pachisina basa chitsamba chenyu hachisina basa ichi ndosaka ndati chinhu chenyu chine utsotsi ichi because tichaona 2005 angasipo tichaona as of now haabvumirwi kumira pamberi pevanhu akamirira ishemedzana. Saka iyi tsamba makaiwana sei? Tsamba takaenda kunobvunza. Ndati tsamba makaiwana sei? Makainyorerwa natichaona. Makainyorerwa natichaona. Achisa madetse 2005. Ano vakataura nyaya. Matopedza nyaya. Akunyorera tsamba achisa madetse 2005. Ndobva azokanganwa bali. Imbavha yakapusa. Ndobva yazokanganwa. Ndobva yadhinda yapedza kunyora za 2005. Ndobva yaisa date ranhasi. Makampa mari. Atinore atakabvisa. Azviti. Ari kupi tichaona. Mauya naye here. Aiwa. Ari kupi tinashi, ari kupi tichaona. Aripurire tsamba yake. Ndata pupure tsamba yake, mataura yake ndiye akakunyora iyi. Tichaona akanyora. Asi munhu akanyora ndiye akarekodha apa. DPC Chikati. Tichaona ndichikati. Recorder anyohwa patsamba apa DPC Chikati. Tichaona na PC Chikati zvakafanana here. Aiwa zvinofanana. Ndiyo mhosva inonzi forgery. I am going to charge you for this. Ndisina zvokuti makaendera handisei nazvo. Iyi yamakaita ndiyo inonzi forgery. And because makaisa forgery is a criminal offense. Ukaona munhu akufunga kuisa forgery, it means ari kuziva kuti chinhu chaari kuendera Nyaya haisi yake, akaruza.
I'm going to keep this letter as evidence in court that you forged. Imimi na tichaona being the writer, imimi muri accomplice, being the person ari mukati menyaya, being the person again atakura nyaya is evidence to this court. And to me kukoti kwangu, you lied under oath. Bambo mukazwa kuti ndiri muprofita bamba kusi kunyepa muchitobvawo kubamba ndenda atoona zviri mubhachi renyu, saka musazombozviite bamba, musazove makazviita izvi bamba, izvi musazove makazviita muchiya kudare rimwe iri, musazove makazviita, hamudzoki kumba. Nhasi wese une nyaya dzake, nhasi wese mapurisa aripo, nhasi munokwana, rori rinouya pano munokwana. Munedzo makatamba bamba. I want ndati bambo, I want to know, and ndinoda futi commissioner of courts uyu akadhinda futi apa achitaura kuti a certified true copy of the original. Which original now? Because commissioner of courts akasaina musi wa 16/10 2024, tichaona akasaina musi wa 22/09/2024. So original copy yakaona ndiyipi? Iye asaina musi wa 16, tichaona obva azonodhinda musi wa 22. Mati iri kuyakanyorwa yacho yakafanana neyo yasara. Iri kumba kana yakafanana neiyi. Mhosva yenyu iri pekuti commissioner of oaths akadhinda achiti ndaona, iye asina chaona. Because commissioner of oaths kuti azodhinde, handizvo, aifanira kungaona mapepa anofanirana nezvaanga achida. Ekare acho akamaona ndobva ati ndizvozvo, saka ndaakudhinda because zvandaona nekopi iyi zvakafanana. And on top of that, kuti kana commissioner of oaths mamupa pepa rekuti adhinde, mukazoenda koisa additional information pamusoro pepepa radhindwa na commissioner of oaths, imhosva. That's why ichinzi kana uchida kusainiwa na commissioner of oaths unoenda nechinhu chacho pamberi chinosainwa in front of the commissioner of oaths. Commissioner of oaths haadhindiri chiro kumba kwake kana mubva waba kana kuya chakadhindwa. Anda kuona iwewe netsamba yako wobva waproduce ID, handizvo? Saka nhasi imi mune mhosva, commissioner of oaths ane mhosva, tichaona ane mhosva. Makabatsirana kufoja eleta yekuda kuya koita inini benzi panapa. Ndati kwese nekubamuza zoda kufunga chete. Commissioner of oaths akadhinda musi wa 16 kuti mapepa yandaona akadini akanaka, handizvo? Asi paakaona papasina chidhindo chati chaona ba chekukonfirma kuti mapepa aya mama wena angafura through ishe memandeya. Tichaona kovha azonodhinda pamusoro pechidhindo chani cha commissioner of oaths. Akachidhinda rini? Musi wa 22/09/2024. Commissioner adhinda kare, tichaona kokodhinda pamusoro after a week after commissioner adhinda, 2 weeks after commissioner adhinda. Imhosva yakakura iyoyo. Chakadhindwa musi wechingani? Musi wechitatu. Achidhindirei apa? Achidhindirei apa? Icho chamedzani icho ndechekutanga chidhindo icho chakommissioner of oaths ndechemusi wechitatu. Izwai bambo, chino munozandwa. All right, this is 16/10, but iyi andika munikuona already chandisiri kuda inini. Iyi September, all right, this is October, handiti? Icho ndecha September, but still chatichaona, handizvo?
chatichaona chakadzimwa chakadzimwa ichi chakaitwa sei kuzimwa kuti ndati chakadzirudzutwa apa ndo chadzirudzutwa futi apa. What was he changing pa date atifambai zvakanaka pane zvekutaurwa nekubvunzwa hongo kwete aisire date apa aisa date ovharidzima ovhaisa rimwe date ovhaisa apa ovharidzima ovhaisa rimwe date andizo. On top of that muri kuona mataura imi nemuromo wenyu kuti akanyora tsamba iyi ndiani nditichaona nditi asi tichaona padare re2005 anga aripo here zvokubasa kwenyu kana kusabasa ndima vaine tsamba idzi mabva kubasa kwenyu mukauya netsamba ndiri kuvhunzai zvamauya nazvo zvoda kubatsirai mudare munomu as witness andizvo ndati 2005 tichaona matindi yakanyora tsamba iyi 2005 anga aripo here tichaona because anga ari recorder ndi PC chikati saka munhu aifanira anga akadhinda apo achisaina pepa iri pasi panapo ndi PC chikati ndiye clerk of court ndiye anga ari clerk of court chikati uchiveri auziva makabhadhara tichaona mari iyi kuti akunyorerei tsamba iyi then why akanyora tsamba iyi yekuti aikunyora iye aine proper LC4 form LC4 form riripo rakanaka rinopiwa madzishe ese andizo why akaprefer kunyora nemaoko kudai aiwa kana asizwa izvi ona mungosainoza kutaura izvi kuti chitsotsi chakashata akati original handisi kuiona handizvo kana akati original haasiri kuiona aida kuiona kupi asi yakainyora iyi tarisai zvinhu zviviri zvakasiyana basi ndati zvakasiyana papi makamubvisa kudai ichi chakataipwa ichi chichikutaurira kuti zvekuita nejudgment zvese zvinonyorwapo asi iyi this is handwritten asi iyi she uyu handisi neuyu madzishe esa vanopiwa zvikwanisiro zvakafanana then why did he prefer kuti yekuti haikunyora pane kushandisa iri anyway tiri ipapa ichi ndo chekutanga chekutoti kwandiri judgment iyi haina zvainoreva umbavha wega wega. Kechipiri Nyaya haina kumbopinda mudare here futi yakazopinda 2017 pakanzi chii ndopanda chinini ndakanzi kubasa wakati wari kuzoka kuwa kwenyu kubasa nekusawa kubasa ndabvunza kuti kwakanzi chii 2017 mudare ra2017 akanzi ndepabanduri pakanzi ndepabanduri panzi ndepabanduri kubva madini imimi ndopelakaya kuzogara musi wa September pane judgment yabuda ibva yataura kuti ndepabandure andika mobva maenda kotsamira judgment iya pasi pepiro ndobva mati garei 8 years down the line mobva madzoka mamatanga kuwaka pamakaziya pasi pani penyu judgment ya 2017 isarina kuipiwa pawakauya vana vasamungura wakaita kuti iyi judgment iyi takabvisa chi muchigwa ndati muchigwa ndini uyu muzukuru makabvisa izwai bamu
muzukuru waMutigwa akagariswa panzvimbo pasiri pake naMutigwa. Saka kana makudzingwa panodzingwani? Mutigwa watora muzukuru wobva agarisa pamusha wani wake, ndizvo pakaza pasudiwa munhu apo zvikuri kuti adzingwa ndiani? adzingwa ndini ndiwe iwewe zvawakanzwa kuti tadzingwa, wakatozvinzwa kuti tadzingwa, handiti? Kubva wadii ndo pane kwese nengu, kubva wadii zvawakanzwa wadzingwa? Ubva wadii? wakati tiri kudzoka after 2 weeks. 2 weeks havana kudzoka ndikagarira. Iwewe zvawasina kudzoka bhozi wanga wadzingwa ka? Angada kuenda kutoireti ndiani? Angaine manyoka ndiani? Ndiwe saka nokuti iwe toireti chauya kwandiri uruti kana uchiti iwewe toireti ngauye kwandiri uruti because izvezve wai hatifaniri kupedza wadari rino nguva nezvinhu zvamunoziva but muri kutsvaya kuda kuita sei kugadzirisa. Musi wa 08/11/2018 land dispute file, agreement to relocate and acceptance of new boundaries. This note serves to confirm that I, Never Mutigwa of Chisanza village, Ward Chakucha ID number 4212309-1S50, on this very day of 8 November 2018, agreed to relocate my residence from the Bandure homestead to Chitsonza village. This agreement to relocate is a mutual agreement between myself and the Bandure family as a solution to our boundary dispute. I therefore undersigned below as acceptance and commitment to the dispute resolution. Murigwa Never, signed 08/11/2018. Witnesses Chikwaikwai Alois Tafirenyika, village head Chisanza, Mudariro Karo DS office, Kamungure community service officer, Mtasara DC, and everything and everything. Saka imimi to me doesn't make any sense. Ari kupi Never, Simuka Never, even Never. Kana uruti wewe zvorutaura iwewe zvotaura ndisekuru wako zviri correct, handichanzwisisi. Kana uchiti I never Mutigwa confirm that on this very day of 8 November 2018 agreed to relocate my residence from the Bandure homestead to Chitsonza village. This agreement to relocate is a mutual agreement between myself and the Bandure family as a solution to our boundary dispute. Urikuti, how can you sign this letter on behalf of Mutigwa knowing very well what letter is yako? How could you represent wana Mutigwa iwe uruziwa kuti haisiri yako? Kana kuti Tsamba urikuizere? Urikuizera? Ndiwo wakanyora? Yakanyora nani? Aiwa, kunyora wasamunguru wakanyora. Anditi wanyora akasaina ndiani? Ndiwo wakasaina. Saka kunyora zvina basa. Chiri important kuita sei? Because zvazvi kunyorwa hama zvinhu zvangu vachitaura. Kana kuti chirungu chacho maichinzwisise richanyora. Aiwa, but inini mubvunzo wangu ndewekuti ivi nyangu wanga wasikazizi. Anditi ndiwe wepanosaine. Padare raida muridzi wenzvimbo. Raida muridzi wechi wenzvimbo. Andizvo. Agreement yaida kuti muridzi wechi wenzvimbo. Andizvo. Ende iwe wakamira wakati ndepani? Ndepangu.
nekuti ndiwo aigara chii ipapo. But nhasi manje wada kuti mapenzi manje muda kuya kochinja ownership panapa kuti nyaya yenyu itange kuti nyaya yanyowana imi makaipedza. Wakasaina apa sei? Wanga uri kusaina chii chako iwewe chawaisainira chii? Sekuru waiziva here futi kuti uri kusaina. Pane zvakanga zvataurika zvechi apo ndiri wangosvika ndisingazvifungiri ndisingazivi kuti watasvika. Then shamwari ukangosvika mumba mako kamukadzi akarara nechikomba mubhedha pako, is that planned? That's planned. It's not planned, and then how do you react? Then Amira, how do you react? Ngoita zvakangofunga panguva yacho. Ndozati kuti iwewe apa ungati ndakafutwa ba wozi uri paumba pako pauri kugara pastendi pauri kugara wobva mataurirana mazopedza kozosvika pekunyorerana, then wauda kutaurira mukoti munomu kuti azi pane zvandatambwa wanga utambwa wakapiwa mari. Saka chii chakaitika chakakuti uchinje brain chii? Ndakakaisa kuzwa kuchirungu ndakati on my behalf pachezvangu handitika ndisingamiriri chinyi. Aiwa, unoti on my behalf pachinhu chisiri chako sei? Iwo kanga what? Hauna kuti on behalf of, wakati on my behalf. Unaona the difference yechirungu chacho? Ndakazvimirira ndiye. Kana ukazvimirira une munda here iwewe? Aiwa, ungati inini ndipi? Aiwa, ndakazvimirira. Une munda here iwewe? Ndakachambochuja kakangaisika. Aiwa, haumiri no. Iwewe wakagara une munda here? Une munda ichi apa? Wanga unyora ichi? Wanga chibva apa. Utsvagirwe kumwe naSabu. Aiwa. Iwe wanga unyora apa? Because chinhu chachiri in question apa baba. Chachi chekuti pamakagara iwewe never newamwe wako handi penyu bande papandure. Andizvo? Saka ndobva kwaizi chibvai apa endai kupi kumwe. Anditi? Then ndobva kwati hongu chenzi. Anditi? Awirirana. Chitibai mapepa tidini? Sisaini. Mova mapiwa mapepa. Mova madini? Mova masaina. Nazuro wakuti anozwa chirungu inini dai pakanzi on my behalf auruti iwewe zvawakanyora chaizvo ndizvorutawo Wakanyudza sekuru. kana wakanyudza wakanyudza sekuru. Saka sekuru zvaanoita manje kwawakapiwa handiwe wakapiwa apa ndisekuru, because iwe hauna uchanochengeta futi kwasekuru kwachisanza. Wagara uri munhu wekuchengeta. Because uda confuse vanhu iwewe nezvinhu zvaunodii nezvinhu zvaunoziva. Wakasiya wadzingisa vana sekuru iwo watsvaga kwako kokotora kwana sekuru kwaendeswa vana sekuru vaita kwako kobva wasainira. Endo arutaura zvakanaka basi arutaura on behalf of. Dai kutoti iwe watichira on my behalf. Panzvimbo isiri wainyera kuti on my behalf mumusha usiri wako. On behalf of. Aiwa. Chirungu. Chirungu. Anaonyepa usaziva lo. But achiziva. Ivi nyangu dai pakanyorwa kuzi on behalf of. Panga pasinganyorwa kuzi on behalf of nefa muchigwapa. Panyorwa on behalf of. Panyorwa kuzi on behalf of ani. Ndiye muridzi wemunda. Ndiye muridzi wemunda. Pasinganyorwa kuzi on behalf of nefa ba. Was never hauna chiro ba. Wakapiwa ndekwasekuru. Uchatsvaka nzvimbo kauda kugara uchatsvaka pako. Kuramba kahenga nasekuru zvisiyana nazvo. And on top of that, ndikataisa mapapers andina pana. Ndekuti you were told kuti maybe if you are not happy in a decision, you are supposed to appeal within a period of 21 days. Did you do that? Yes. Makapila kunani? Last September. Ani? 20 September. Which court? Ndakauya kuno. 20 September. Because ndakauya kuno. Bambo. Hai bambo. 20 September 2024. Muri kutaura iro ra 2017. Yes. Handaifunga muri kutaura iri. Ndikutaura ra 2017.
ra 2017 isati nakuapila. Yes, but according to my papers are out of makataurwa yemi kuti kana musiri kufara neizvo aitika izvi you are supposed to appeal within 21 days against the decision. Iri pandakaona chimirira chi makaapila here? hatina kuapila, zvakafanana nezvakaitwa futi pane ukasapila ndio ndokuzikana bambo pakapiwa decision andika. If you don't appeal against the decision, it means that the decision given is binding. Is binding. It is only suspended. Can Mahameda say, may appeal against that decision to a higher court of appeal? Mukapiwa decision kwa ishe. Musaka appeal against decision ya mapiwa kwa ishe kuti uye kwa mambo. Decision iyoyo ndiyo yamunotedzera iyoyo. iyo yacho ndo isina kuitwawo newekabandure kuti isusu zvamatitonga muchiti apa ndepamutigwa hatina kuona chi nikirikini tsamba yekuti isusu hatina kufara nazvo sezvatakaita isusu kuya kwamuru hawana kubambo. Nyaya iyi I put the background bambo. Ende kwa office kwa DA yanga iri. Yanga iri nyaya kuti isusu takauya kuzogara padongo pababa. Aiwa. That was not the case. The case was because Nyaya makamaenda kwa Medzani. Maenda kwa Medzani ndo manorowa bhora renyi. Manorowa bhora iri because akaisa Nyaya kwa DA haandimi bembe. Nyaya akaiswa kwa DA nebandu repepe. Wana bandureka wakatowapila kagirezi girenji decision kubva 2005 kwakuya 2017 ndo apili yacho inopiwa grace period yakadi. Izwa ndikutaura baba. Problem yemuitaka, you are trying to be technical. And don't try to be technical. Tarisa Nyaya badzi kuti Nyaya iri kuti chii andizvo because ndiri kuti inini Nyaya iyi makatonza appeal but hamuna kuappeal anditi but madaro musina kudaro anditi imimi instead kuti munge mutonetsana kukoti kuno muchaya kukoti kuno muchaya munhu wamunofanira munonetsana naye imi baba ndinevha munhu akatengesa nyika yenyu ndinevha uyu kwese kwamuri kuya kunoku isusu tiri kushanda kunoku is documentary evidence yezvakaitwa zvese zvirapa izvo and there is a decision irapa iyi yakasainwa ndiani ndinevha uyu akasaina decision iyi irapa iyi ndosaka nduti munhu amaifanaka magara naye pasi neuyu ndiye akatengesa zvinhu zvisiri zvani si zvake tiri ipapo iyo tsamba iyo takaikumbirawo iyo kuuswani kwasamunguri twice asi hatina kuipiwa iyo yemakabata. Makaikumbira rini? musi wa 20 musi wa 20 gore rino musi wa 20 mwedzi uno aiwa mwedzi wakapera musi wa 20 muna September ndopa makainyimwa kutanga musi wa 16 musi wa 16 takaenda kuofisi hatina kuipiwa tikanzi endai kukanzo takaenda kwa GA tikanzi endai kukanzo patasvika hawana kutipa tikasiya tataura kuti no kana chibvira chiisire pafoni tikadzoka futi musi wa 20 imi mamuda kuishandisa chii taida kuti tigozoya naye kuno kuti ndinayo kai ini zvese zvinoitika zveleni zvekommunal land ndendinadzo zvese zvinoitika mumadzishe kwesoko zvese ndendinazvo mukazvitarisa handiti yakaita zvekunyorwa haina kuitwa zvakaitwa yemusi wa 5 iyo munoziva chinoitwa here baba muri kuona the difference between this letter muona musiyano uripo maona musiyano wacho kuti dheti rakanyorwa apa musi wasainwa dheti nechidhindo chekanzo zvakafanana
date tiri kutaura nezvaro mukati nechii zvese zvakafanana. Asi pane iyi tsamba iyi date rakaitwa Nyaya 2005 nedate rakaiswa Commissioner of Oaths nedate rakadhindwa namedzani zvese zvakasiyana. Angamona pane nyaya kuti iyi tsamba iyi neiyi the difference ndeyekuti iyi zvese zvakafanana asi iyi because inini kwandiri ka you cannot use this tsamba ichi as evidence in a court of law kuti judgment haisi judgment by yeForgery. Ndoda kutokutongai medzani nemi na Commissioner of Oaths. I want to know kuti Commissioner of Oaths akadhinda apa aonei ndisho anoda kuona ichocho because akaenda netsamba kuna Commissioner of Oaths ndiye ndimi ka sechitatu saka chamakaenda nacho chii chakazoti Commissioner of Oaths adhinda tsamba yaenda ikanganwa kumba aiwa tsamba yacho maikanganwa yakafanana nayo aiwa iri yechi yakataipwa here ayo haina taipwa so the difference is the same. Kana yakanyorwa nemaoko kudaiwo bambo kana yakanyorwa nemaoko sei hapana chapana musiyano andi but ini ndiri kuda judgment isina kunyorwa nani natichaona ba ndiri kuda judgment yakanyorwa nani nachikati because pakapinda nyaya yenyu sekutaura kwamuita imimi anga ari clerk of court ndichikati haasi tichaona ba saka tichaona ari kunyora tsamba iyi sani because haana chaanoziva ba panyaya iyi. Alright tinokwanisa kuita zvinhu asi zvinozopruvha kuva very expensive kwamuri kuti ndakuchikumbira kuti endai motore tichaona nababa wake ndakuwada kuti wakuwapindure mvunze aupindure hauti tichaona kai yakafamba sei zvakati ndakaenda kwatichaona kwamkwashe muzana ndasangana natichaona vatati kukumbira judgment ya 2005 zanzi chakutsvakira muni yakamira mavo handitika tichibva ndaziita zvokufona handitika tichaona wazoiona here hanzi ndikutsvaka kana ndautsvaka tichazoti inyorwe ndozokutumira nekomi saka vazotsvaka vazoti yakaonekwa saka chakutumira nekomi saka tinasi kuzva actually munhu akanyora akaita zvinotonyepera muri tuipa uyu wati yakanyorwa nditichaona but mimi wada kuisa tichaona mukati menyaya asi uyu wataura tichaona ndiye akanyora tsamba akunzi munhu taicommunicata naye saka iwe kufunga kuti kana sitichaona saka akanyora ndiye woni ndaramedzana haanyori bode ndiani akanyora akanyora ndiani asi chidai kucommunicata nani saka judgment itowana tichaona ndaiona ndiyo here yangada kutumira pakomi ndiyo yakuti ndaiona matimi tichaona wati judgment ndaiona ndichaitumira pai pakomi mati yakazouya ndosaka ndikubvunza kuti ndiyo here yakauya aiwa ndiyo ndo akaitambira pakomi right so kana iriyoyi iri vheri ndosafuti kuna bambwa inonzosa futi kuna bambo wapi kuti akazonoisisa zvidhindo izvi ndi bambo awo chidhindo icho chiri pasi icho ndindakarichiisa musekutatu ko ichi yakadaro payakanyorwa so yakauya yakadaro izwaizvo bambo kana chatonyorwa kudai nemadhesi angamanaka muzikangwanodai kuti zvazviri nani kuti tichaona anoninyora kuti mambo Mutasa nyaya yakati ishemedzani wati gore rakati takatonga nyaya yakati nyaya takaiona yakadai zvakabuda zvakadai hatizo tsamba iyoyo yezvakaitika musi iyoyo hatisiri kuiona pairi ba wobva adini baba wobva asaina wobva adhinda chidhindo chenhasi
kwandiri nyaya yacho dini noti kuti muri kunditaura kuti tsamba yashayikwa asi muri kuti chauya nayo azonyora apa ndiani because I know very well kuti tichaona 2005 anga asipoba saka azonyora nyaya yezvinhu zvakaitika asipo ari kunyora sani chinobva chaita chitsotsi umbavha mukatarisa akatoenda kuDare akaenda kuDare mukoma wangu inini mutini wangu ndakatoenda kuDare akashaya ndira akamuona zvinhu zvandidzosafuka kana mukoma wenyu ari akaenda kuDare nanhevha saka sei mukoma wenyu akazoti nhevha azonyore kuti ai nhevha imi mukoma wenyu muri kuerendangari sei nhevha akazonyora tsamba mukoma wenyu anga aripo asina kunyora tsamba kubva kukoti nhasi nekutoshayika imi kubva kukoti nhasi nekutoshayika aiwa izvo baba kana mati ndiye anga aripoka iti mizi kuti nyaya idzi akaita kuti neza kusvika nhevha azodini azonyore apa andizo mukoma anga aripo mukoma angashayika rini akashayika rini saka hapana umwe anga aripo paDare ipapo kunze kwamukoma iyeye ndiyega akaenda kuDare kwacheko akaenda nini ndiwe nhevha zviro zvese zvinewe nhevha saka sekuru nemuzukuru chimbodzokerai munogara pasi futi mutaurira ndimozodzoka maro nyaya iripo chokwadi chiripo noita according to these papers nechii zvese zvinhu zviripo apa zvirikutaura kuti everything is there zviri kutaura kuti chinhu ichi hapana munhu akabirwa apa chinhu ichi chakawiriranwa mukaita sei zvese mukaita because in the first place the reason why nhevha wakapiwa nzvimbo yekugara kwanyatsanza is because of this case munozwa nyaya yangu baiko kuti nhevha agare paari kugara kwachitsanza kugara kwanhevha kwachitsanza ndo chekutanga saini yekuti nyaya yadi yapera because land iyo yakapiwa kwachitsanza yakapiwa iri alternative chii akamuzwa mambo yakapiwa iri kuzi hatichakubvisi yedu mahara masabhuku chibatsirai sabhuku chitsanza ndobva ati no ndinapo pekuti wadi waenda ndobva wanongedzerwa ndobva waenda vawanogara asi pakunogara ipapo wakanogara pasina yasekuru no itori yasekuru asi akatonyoresa kubhuku ndinhevha nhevha wabva anonyoresa mubhuku kuti ngeyangu asi pari bcause akabviswa uku haasi nhevha ba akabviswa uku haasi nhevha ba ndisekuru akaiswa uku ndisekuru haasi nhevha ba iyo nhevha tipeti une chekutaura here pane zvirikutaura chekutaura ndinacho chekutaura ndinacho zvakatowanda chaizvo aiwa atinoti inotaura makodhingi nemapepa endakabata nezvamutaura ndozvandinotaura chiti ini handitauri zvausinanitaurira zvausinanitaurira handimbotauri imimi right now murigara kupi zipadungu pababa kupi ipapo pakafira nababa wacho ndo patiri no izwaizvo baba iyi tsamba iri apa iyi tsamba iyi iri kutaura kuti makabviswa and you agreed ndozvaitwa makabviswa mukabvuma asi izvozvi izvi maakuda kudzoka nhevha kwarugara kugara naniyo nemhuri yako kuwana sekuru wari saka iwe pawakaenda kugara apa wakaenda kugara ipo uchiti uri anipo pa
kwandire kana kwa nasepo kwauri ugare kwandugare izvozvo anga vazo mbona kwasabuko kumbiro pekugara aiwa according to my papers according to these papers and sabhuku ndiye akazitsvagira vanhu vabve apa vaende iwo akasainira zvese izvozvo ndiwe saka iwowo in the process yekuita zvese izvozvo wana sekuru vari kuita kuti muzukuru tine muzukuru wazozwa kuti muzukuru imbavha unoba nepenzura nepepa taure kuti mafambiro acho zvakaitaka zvakangondisvibisa mwoyo indirikanotsvaka mbodudi aiwa iwe unosviba mwoyo nechinjisi chako iwe zvafana kuti mukadzi wemunhu ahura woti inini ndakunobva pamushapana because mukadzi wamukoma wahura zvava zvanisvipisa mwoyo ndakwenda hangogara pamusoro pegomo aneini ewe mukadzi wamukoma wako mukadzi wamukoma wako iwe mukadzi wake wahura zvingakubvisa pamusha pako here izvo aiwa kuhura kwamaikuru kungakubvisa pamusha here pako iwo saka wakabvirei chakakusvibisa mwoyo chii pachinhu chisiri chako chakakusvibisa mwoyo chii pachinhu chisiri chako the issue here is about ownership unozwa zvutawo asi wakatumwa netsamba yekofimba musikana iwewo vaisa tsamba yacho muhomova wafimba musikana wacho iwe watora musikana wacho saka nyaya hapana yakuma nyaya iyi according to these papers nezvandikuona apa chandiri kutoona apa ka sabhuku wacho ari munosiya vanhu vacho vari critical kunyaya yenyu munovasiya because apa ka village eri chikwaikwai ndiari aripi ndakambona waniwo ndiwo wane chekuita nenyaya iyo medzani nachikwaikwai asi Ouya aifana kuuya sekutaura kwekuita saka izvo atinonge tadati taziziva saka pari zvinezvi sekutaura kwamekuita inini pangu pandakapiwawo pandiri kutaura ndakapiwa 1983 nasabhuku tarombera chikwaikwai pari kunzi zvakare ndipangu nemuriwi kwabanduru saka handisiziva kuti parichagara pacho ndipapi pababa yesi pagrebwa then pangu pacho ipapo ndo paronzi kuti hapasi pangu ndo chaa chichemo changu izwai bambuka mukapinda mupurazi remunhu ka hazvina basa rekuti wagara kunorthi kusouth kuhii wagara pakati wagara kupi as long as purazi iro riri remunhu iyeye ukaramba uri kuti tso wagara panhasi uchigara as long as uri mupurazi iro unosaramba uri kudzingwa sekutaura kwandaita ndati inini pangu pasabhuku akapfurwa wayehondo 1978 ipapo ndakazopiwawo inini nekuda kwokuti mai vane murume anga apfurwawo wakati kuti ndambe ndiri munomu ndoramba chingoona murume wangu ndopendakazopiwawo inini nasabhuku saka ipandakapiwawo nasabhuku 1983 ndipo zvakare pandiri kuti pari kutorwa futi izwai bambo zvamatotaura ndikwandiri hazvito make sense murunzwa sabhuku haakupi kuti hari allocate private property panzvimbo sabhuku anopa virgin land apo pasina munhu akambogara apo pasina chii kana chii ndo panopiwa nasabhuku noti kuti apo pamba pane dzimba idzo sabhuku osvika woti ndakugadzika munhu ipapapo hakuna zvakadaro
Shandavire zandiri kutaura ndezvekudai. Ndiri kuti amai vane murume akapfuwa nasabhuku anditi vakasarenda kuti inini handichakwanisi kugara muno. Tipei tsamba yacho. Because kana munhu chisarenda tsamba kusasa kumusha kuna sabhuku unonyora tsamba. Unonyora tsamba yekuti handichapadini? Handichapadi ndakuenda because of. Sabhuku anochengeta mufayo nhasi zuva renhasi ndo painobuda. Handisi kuziva zvangu kuti kana vasina kunyorerwa tsamba kana vakati to me has make sense. Why has make sense kuti munhu akafurwa 1978 handiti hondo yachiri kutopisa hana kukwanisa kubva ipapo kutiza wozoti hondo yatopa ndatosununguka 1983 ndio pakutanga kuti ndakutiza ndakuita imi murungoti here nekuti makaona pasina munhu mukafunga kuti pamwe munhu ndozvatiza kana kuti muruchi kozi mukadzi kana akuona chipoko chemunhu yamuizva zoti akabayiwa nepfuti saka mukadzi anoona chipoko chei munhu wamuruziva imi muti akabayiwa nepfuti akawata chipoko kana kuti kudii aiwa anyway iyi nyaya yekai tingaswera tikunetseka tichibva panapa for now ka nyaya iyi musha uyu ndeye kwabandu. According to these papers, musha ndeye kwabandu. Imimi endai motore anzani ndiani shemedzani nani nachikwaikwai moya nawo para nema witness amunofunga kuti aripo, then kana waine ma submissions awo taona ndipo tokwanisa kuti unoti nyaya iyi pane zviripo kana kuti zviripo. Asi as of now nzvimbo ndeye kwani kwaBandre. Whatever you are doing palendi iyoyo stop. Kana maona kuti zvese zvekutaura izvi hazvisi kuita izvi, you continue to appeal upwards. Zvichingodini? Asi munhu wandiri kuona achipinda mujeri ndinevha natichaona medzani na commissioner. Saka pamuri kuuya kana mafunga kuzoya futi uyai nevanhu iwawa. Musakauya nawo ndichavatsvaga ndega. Endai. Right, endai.